Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Our first message yakatumidzirwa namukoma vaya vainge vachitiudza kuti hanzi for the past 11 years vapinda mumamarriages anokwana iwo kuita 6 ende pamamarriages ipapo pakangobuda vana vaviri chete. So vakazotumidzira imwe message nezuro. Regai ndiverenge that message. Hanzi, hello mukoma nachi, please hide my name. Mukoma inini ndadzoka zvekare nekungoda kungotenda muri yeZimbabwe necomment section yenyu mandivhura njere nekuti vazhinji venyu mangondipa the same reason yekuti kana ndikagona kutevedzera ndinogonawo kuzoenjoya my life. Zvekare neavo vanoshora ndinokutendai zvekare because kana situation isiri kwauri unogona kuona sekunge uri kuita dambe, but kune uyo anenge ari mazviri anenge achitoshaya kuti oita sei kana kuti otangira papi. I want to thank you Zimbabwe. Ndichaita se zvamandionesawo. I think kuti Mwari vachachinja life yangu. Nemi mukoma nashi ndinoda kukutendai nebasa guru iro ramuri kushanda muchiti sanganisa nehama dzinotivaka so. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu vachipa chipo chavo chekutenda. Regaiti vatenda panyedu inotevera. Hanzi, hello Nashi, please post for me as hidden identity. Inini I just found out kuti mudzimai wandaka roora hanzi mudzimai wengozi. Saka andizivi kuti pamberi apo zvinokwanisa here kuzondinetsa zvakaitika ndezvekudai. Inini ndiri murume akatongororawo sezvinongoitawo vamwe varume, but ndainge ndisingazivi kuti kumuri kwavo kwaiva nevamwe sekuru vake baba vababa vanobereka mudzimai wangu. Zvakazoitika hanzi sekuru vemudzimai wangu vakazowanikidza umwe mukadzi wavo wechinamba 2 akararana neumwe murume, ndokubva vatora badza vakatema murume uya. Murume wacho ndokubva afira ipapo, ndokubva vanomurasa murwizi. Pakazobuda ngozi yacho, mudzimai wangu ndiye akazoshandiswa semuripo wekuti ange achizova mukadzi wengozi iyo. Iyewo mudzimai wangu achindirondedzera nyaya yake anondiudza kuti mukukura kwake zvaitomunetsawo kuti kosei asingambopfimbwewo nevakomana sezvaaiona vamwe vasikana vachiitwa. Pandakatanga kupfimba mudzimai wangu uyu, nguva yacho ainge achiri musikana wangu. The day raakandiudza kuti nayewo anondida, ndakatanga kuita dambudziko rekuti ndaiti kana ndakarara ndaingotanga kuvhumuka, but zvinhu izvozvo zvakangoitika kwekanguva kapfupi. Kuhope dzangu ndainge ndichimhanyiswa nemurume wandainge ndisingakwanisi kuona, but ndakangoramba ndakangoshingirira. Ndaisatozivawo kuti ndainge ndichipfimba mukadzi wengozi. Tikazoroorana zvakanaka. Patikazotanga kunosangana pabonde, hongu mudzimai wangu ainge achiri mhandara, but zvakanditorera nguva kuti ndikwanise kumubvisa umhandara. Pandakatanga kusangana nemudzimai wangu, inini ndaitovawo neexperience nekuti ndine vamwewo vasikana vandainge ndambosangana navo pabonde kumashure uko. Ndainge ndatombobvisawo vamwe vasikana umhandara hwavo, but pandakanosangana nemudzimai wangu zuva rekutanga ndakatoona kuti zveshuwa mudzimai wangu ainge ari mhandara. Chakandinetsa ndechekuti takanyatsokuita raundi yekutanga zvakanaka ndikaona kuti umhandara hwake hwainge hwabva, but pandakazomunyengerera kunyange zvake ainge achiri in pain, ndikamunyengerera kuti tinge tichipamha imwe raundi zvekare, but ndakatoita sekunge ndainge ndava kutangidza kumubvisa umhandara. Zvinhu izvi zvakaitika kwemazuva kusvikira nhengo yangu yasvuuka. Yakatomboita nguva yakasvuuka nekuti pose pataidzokorora kuzama kuita bonde, nhengo yangu yaitoramba kutopinda zvachose. Hakusi kunzi ndine nhengo yakakura, but nditori munhu ari normal, but yaitoramba kutopinda zvachose. Nhengo yangu yakazogumisidzira yasvuuka. Tichibva ipapo mukomanachi, handizivi kuti takagara makore mangani nhumbu ichitoramba kutobata zvachose. Inini usaidi rangu ndainge ndichingozviudza kuti maybe ndine dambudziko, because kumashure uko ndainge ndambosanganawo nevamwe vakadzi vakati one day,
but pavakadzi vose vandainge ndakasangana navo hakuna kana umwe zvake ainge akadzoka kwandiri achiti ndainge ndamupa pamuviri. Saka ndakangonyarara ndichitya kuti zvimwe kuda ndine dambudziko. Takazouya kuno kuSouth Africa, tava kuno takangoti garei mudzimai wangu ndokubva atanga kurwara zvainge zviri serious. Mudzimai wangu aita zvekurwara achizvimba makumbo zvose nekuzvimba maoko. Ndakabva ndaenda naye kuchipatara, but chakatinetsa ndechekuti takati tava kuchipatara manesi ndokubva atanga kutotipopotera achiti ko nhumbu iyi zvayasvika mu7 months musina kuuya kuzonyoresa, muri kufunga kudii nenhumbu iyi? Tikati nhumbu yacho yakabva kupi? Nekuti mudzimai wangu aiti mazuva ake ekuenda kumaperiods kana akasvika ainyatsokugeza for 3 days asingambojambiri kana kuita sei. For 9 months zvinhu izvi mukoma zvakatoitika, zvinhu zvekuti kana ndikagara pasi ndikatanga kufunga nezvazvo, kunyange zvangu mudzimai wangu ndisingazomurakidziri, but ndinombopindwa nekakutya kuti saka apa ndigere nemukadzi wengozi. So far handina kana hama yangu yandati ndazivisa kuti kunoku ndigere nemukadzi akaripiswa ngozi, nekuti ndinotya kuti vanokwanisa kuzondipa the wrong opinions. Ndosaka ndauyawo pano mukomanashi kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindiudzawo kuti ko kana ukaramba ugere nemukadzi wengozi zvinokwanisa here kuzokuafekta, kana kuti ngozi yacho inokwanisa here kuzoafekta dzinza rako. Mufaro handisisina, nekuti dzimwe nguva ndiri kuhope ndinokwanisa kungotanga kuvhumuka. Kuhope ikoko ndinenge ndichimhanyiswa neumwe murume uyu anenge akagurika musoro, anenge akabata badza achindimhanyisa. Saka handichazivi kuti inhau yekuti ndiri kugara ndichingofunga pamusoro pengozi iyi kana kuti zvinhu zviri kutoitika in reality. Kunyangwe kufadzana nemudzimai wangu pabonde kwava kutonetsa, nekuti ndava kutya kuita naye bonde, especially kana uri usiku zviya zvekuti tinoita bonde takadzima light. Ndinonzwa hana yangu ichirova. Ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe, nekuti kana ndikatarisa nguva yatakatora kuti tikwanise kuva nemwana watiinaye iyeyu 1, kana ndikafunga kuti zvinoreva kuti ndichava nemwana 1 here kweupenyu hwangu hwose, nekutiwo kumhuri kwatinobva vanhu vatoriwo vashoma vari kutotarisirawo kuti ininiwo ndinge ndichibatsirawo kukudza dzinza. Ndo zvimwe zvezvinhu zvava kuita kuti ndinge ndichichengetedza secret iyi kubva kumudzimai wangu, secret yekuti ndiri kufunga zvangu kuti kana ndikangocreata nyaya yekuti inini nemudzimai wangu tinge tichirambana zvedu mune zvakanaka, zvimwe kuda ndinokwanisa kuzowana umwe mukadzi anokwanisa kuzondipawo nhamba yevana vandinoda, nekuti kubva ndichikura ndaingozviudza kuti ndinoda kuzviitira vana vangu 4, but now ndiri kukura, but I'm still stuck pamwana 1. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. If I am being too sensitive kana if I am being too selfish, ndiudzei ndichinje maitiro angu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Please let us try to speak with him mucomment section. Regai pataenda panyaya yedu inotevera. Hai mukomana she murisei. Hai ndiribo kwese kwamuri vakoribo arisei mabasa. Andirimo muteerera ma-confession enyu amunoisa ku-YouTube. Taitawo problem yangu yakamira yakadai. Ndiri mukadzi ane 33 years. Ndine vanangu 2. Vanangu 2 kwanga kuri kuzamawo kuda kuti ndiroorwe, but zvairamba. Ndobva ndapa mwana wekutanga vandagara, vandapawo futi mwana wechi2 vandambogara. Saka kubva ipapo mukomana handisati ndamboita relationship inobatika, kana relationship yanoda kuti ndeiyi. Unonoda mukomana, but mukomana uyu anenge asingatokude, but anoda kutongokushandisa nekukudya. Alesi adangowana mukadzi wongotamba naye nekuda ngokudya. Maproblem after problem kwaari, ndazodai, ndazonda Zimbabwe kwafiwa, ndazodai, ndipo mari. Saka ndiri kunyika kwatorwa mukomanyashi. Saka izvi zvokudai zvokudyirwa mari nokushandiswa nevakomana zvakambo, ndangoti agere mbozvisiya, ndingozvigarira hangu life yangu ndisina mukomana. Ndagara for sure up to now mukomana handiri kukunyeperai. Handina kana mukomana anonditiwo hai,
kana anondimhoresa ndinoendawo mafunction akasiyana siyana. Kupfugama ndinonamata, tambogezawo nemuteuro, tambogezawo nemusauti nemagodo, tambozawo chifumuro, tamboisawo galiki. Simbaona chabva chiri kufamba kubasa. Mabasa randoshanda as a maid. Now ndane 7 years tiri pabasa ipapo, mari haiwedzerwi. Asi pakayamwe munhu uzobvaitawo piece job like panogona kuyazi munhu uzoita washina ndopiwa 400 500 wotoenda. Inini handina chandinopiwawo chinobatika, kungopiwa 120 yangu pazuva zvatopera. Uyezve andikakweresa munhu mari haadzosi, andouya neproblem, fanoti problem hombe wotomubetserawo mumwe wako, nedziso racho wotoblokewa, hauchakwanisa kutaura naye, matoma inini. Saka handichaziva mukomanashi, ingave parelationship chaiyo handina chinonzi mukomana. Kana ndikatofamba handisi kuti mukadzi asinga anoshoreka, tiri zigadzi rino rakasvika zvokuti kana uchitofamba sondozviti hazvishuwa zvinoda chibuda mumba mangu, but hapana. Saka ndachikumbirawo namune nhamba dzavanobatsira kumafoni, please mukomanashi ndachikumbirawo mundipo ndibatsirwe pafoni. Mosese zvenyeye kumaconfession kana kuisa kuYouTube, ndichangobatsirwa hangu nemi kana une mafoni namba evanobatsira pafoni. Ndinokwanisa kundibetsera kuti ndibatikewo chinobatika, ndirorwewo, ndigezwe munyama, nekuti mari yangu ndakakwetesa munhu idzoki. Saka ndachikumbira kamwe nhamba dzevanobatsira, please mukomanashi ndibatsireiwo. Vedare, that is a voice note randakatumidzirwa navahanzvadzi vedu, ndikavakumbira kuti ndinge ndichibatanidza voice note ravo nemamwe maconfessions, hoping kuti vanokwanisa kuzowanawo help mucomment section. Hanzi chara chimwe achitswanyi inda. Rekai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Mucomment section pane umwe mubvunzo wakabvunzwa. Mubvunzo wacho wainge wakanyorwa iwo wakanzi, sekuru samaita, inini ndine dambudziko reitsvo neBP, ndingazviitawo sei kuti musana wangu uyu usarwadza, oro kuti ndoita sei kuti ndigone kufadzana naamai mumba? Ndatenda. Ndakabva ndatora mubvunzo iwowo ndikabva ndausvitsa kuna samaita, ivo vakabva vadzosa a voice note. Nhasi ndiri kubata nyaya yeitsvo neBP, nyaya yeitsvo neBP. Uyo ari kuti ane itsvo, pane zvinhu zvinonyanya kuitika mumwiri wemunhu nekuda kwezvikafu zvatinodya. Saka itsvo ndo injini yemunhu, ndo inorwa nezvose, mapoison ese anopinda mumwiri ndo inodhila nawo. Saka pana pamwe painozoremerwa pekuti unoona munhu kuti dzimwe dzenguva kana kutosumuka pamubhedha chaiko kunoita basa kunge uruda kusumudza kunge uri kusumudza 30-10 truck uchitadza kusumudza mwiri wake kuti usumuke. Kazhinji zhinji itsvo inenge yaremerwa. Kana yaremerwa kudaro hausisina zvakawanda zvauchakwanisa kuita nenyama yako. Kumhanya kunenge kwakunetsa, kuita basa chairo kunenge kwakunetsa, ndipo unenge wakomplaina musana, wakomplaina zvizvi. Kazhinji zhinji dambudziko rero rinobva paitsvo. Zvino ko tingabatsirike sei kuti itsvo idzi dzigare dzakachena kana kuti dzinge dzakaitirwa zvakanaka? Chekutanga ndinoti, chekutangisisa ende chiri chipi chinowanikwa nemunhu wese chisingashayikwe pamba. Munhu uchangomuka mangwanani ega ega, dzidzira kupota uchinwa mvura inodziya. Usati wagona tanga kana nekapu imwe chete. Ukatanga nekapu imwe chete kumakuseni, woita kapu imwe chete zvakare madoka emvura inodziya. Ngaisabhoile mvura iyi, ngaidziye chete kungobva chando. Uchaona kuti ukapota uchiinwa uchaita 30 minutes usati wadya chimwe chinhu. Dzimwe dzenguva unoita kanenge kakunzwa kuguta, inenge ichienda kunosuka mudumbu ichibvisa tsvina dzese ozodzirasta newaste. Paunenge uchikontinua uzopedzisira wakunwa kana kusvika kuma 2 liters kuseni usati wadya chinhu. Kune vamwe vanoti vachipedza kunwa wobva waita maexercise, zvinobatsirawo zvakare kuti ropa rikasike kumhanya, tsinga dzikasike kucheneswa. Kana uchinge wapinda mumudhu wakunyatsonzwa wakuzvigona, unopota wakutora a pinch of salt, tusauti tushoma shoma, otukanda mumvura okuchukudza, omwa mvura yako yakadaro, kana ndokurunga omwa mvura yako yakadaro. Izvi zvichabatsira kuti uchaona kuti even ganda chairo richachinja,
zvekuti vanhu vanoti ko uri kudyei mazuva ano, uri kuzorei, maane mari, muri kublecha, ganda rako rinotanga kutsvedzerera richiitawo zvakanaka nekuti riri kuwana moisture yakakwana inodiwa nemuviri. Kozotiwo pane unokwanisa kushandisa chikafu chatinodya chakaita semumwe inonzi eggplant. Eggplant iyi unoicheka mapisi, oiboilisa kumaminitsi angaita 10, opota uchinwa mvura yacho. Vamwe vachabvunza kuti eggplant yakatanga rini? Eggplant wakaenda mumasupermarket yese, kumafruit and veg, pese panotengeswa zvemaveji, munonoiwana eggplant inenge iriko. Kuvarungu eggplant inonyanya kushandiswa kugadziriswa marelish soup aya. Inoshandiswa pakubikiswa marelish soup, inogadzira supu yakanaka chose. Asi yakaprovwa kuti inogeza itsvo zvakanyanya. Ndochipindura zvekare mubvunzo wabvunzwa nyaya yeBP. BP chirwere chinonetsa zvikuru. Chekutanga ndinoti munhu anogona kushandisa mashizha emuti unonzi muavocado. Achiunwa setii mangwanani ega. Mushizha usina kuisa hako seshuga, uchingomwa akadaro, kapu pazuva, uchaona kuti BP ichadzikira zvikuru. Kana kushandisa mashizha emuti unonzi mutukutu. Vamwe vanoti chiko uyo unoita zvinhu zvinodyiwa nemadhongi uye zvakaita zvinorembera zvezvi. Ndingatadze kuziva rimwe zita pa ndinomborinzwa zvangu kune vamwe vanobva kunana Masvingo. Mutukutu vamwe vaiushandisa sekuti kana pane vakakurira kumusha, takazviona zvichiitwa nana mbuya vedu zvekuti unoisa unokanya hupfu oisa pamashizha acho, oisa mupoto, zvoibva zvakadaro. Handichaziva kuti chainzi chii, but ndio mutukutu wandoda kuedza kutaura iwo. Mashizha anotange chinenge chibhuku kudai so, chakaita chihati choita chibhuku. Anobatsira zvizhinji pakuderedza BP, kutoidzikisa zvachose. Ndo zvimwe zvandingakwanisa kukubatsirai nazvo, asi musakanganwe kunwa mvura inodziya. Zvese zvatataura izvi zvinonopenderwa nemvura inodziya. Zvekare BP munokwanisa kushandisa derere chipudziriya, munorinyika mumvura mopota muchirinwa. Iro muchaona richasimbisa musana zvakare, richaita kuti munhu ave nesimba nyangwe pabonde, zvichidzikisa zvekare BP inodzika zvachose. Pariko zvino I think ndo zvimwe zvandingabatsire nazvo. Kuti system inofanira kugara yakachena, ngaicheneswe. Zvizhinji zvacho munenge muinazvo mumba, zvinokuitirai zvakanaka. Ende zvekare musashaya confidence pane zvese zvamunoita muchiti nekuti nezuro ndakambotadza bonde, nhasi pamwe ndatopera. Aiwa, zuva nezuva rine zvaro. Ndopaunoona kuti kazhinji ukabva kune mudzimai uchienda kune mumwe mudzimai, simba rako rinotongera skowanda, ofungira kuti kugirlfriend ndokuri kufaya kunda kumudzimai. Aiwa, hazviziri izvo, kwese kwakangofanana, asi kuti ipfungwa dzaunenge waisa panzvimbo, sekuti uri kusangana nechinhu chitsva chaunga usingasangane nacho mazuva ese. So patinosangana nemadzimai edu, ngatiedzei nenzira dzose kuti tivaone sevanhu vatsva mazuva ose, uye ivo ngavachinjewo vachigona kugadzira baba kuti vaitewo semunhu mutsva kune murume wake. Nhasi kana anga akapfeka dzekumasowe, mangwana ngaapfekewo chimini, mangwana acho ngaapfekewo chitaiti, as long muri mubedroom menyu muchifadzana, zvokuti murume anoramba achiona kunge ari kuona chinhu chimwe chete. Ndozvakaita pfungwa dzedu tese vanhu vakasikwa naMwari, kuti tinoda kuona zvinhu zvimwe chete. Ndosaka muchiona kana mumba menyu masofa chaiwo munomba achinjawo mapozisheni muchidii. Zvinobatsira kuti munhu agara achiita sesimba. Ndozvandingabatsirisa nhasi. Vedare ndo message yandakatumidzirwa naSamaita. Kana kuri kunzi munenge muine mibvunzo, please nyorai mucomment section kana kuuya kuinbox kwangu. Zvekare kune avo vanoti mukomanashi, inini ndoda kungokupa my confession over a phone call. Zvinozotinetsei nekuti isusu tinenge tichida kuti the whole community inge ichinzwawo your confession. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.